right panapa ndomboita ka video ke kumbogadzirisa nyika. Amuona gomba iri guys rane over 40 days rakadai. Arina kana ari kuuya kuzombogadzira kana kana kumbovara vara wako kana kumbodidi. Andiziyo responsible kuti kanzuru kana kuti kanzuru ino reporta government kana kuti chiikwa zvino reportwa ikoko. Azvo kuziya. Bari gomba iri pariri pariri position ndivayo chaip chaip chaip. Pani chinyaradzira apa. Then chicken in. Then muna Park Street almost pa akona pa Park Street na nanonzango na Kwame Nkrumah. Amuona kuti even motor homba chaizvo machipa ya machiroki. Ari kuto struggle out opera sei pagomba iri. Rakakura riri deep deep. Zviri tumota tudiki tikusiya masampo apa. Bati kuti tichitaure manje zvinonzi chi uyu ane mukonyo maiziva. Ipapa ndogona kuti ndinzi ndotaura politics ndotaura politics. Ndingotaura kuti gomba rakurizo. Mari vari kutora vesiti park. Neve chichi hamene kuti zvinozolinka sei kusvika kwazvinosvika kuti maroads acho chiri mutown ndezi nara here kana kuti chichi noitika. Bachandongoziva ndechekuti apa pari kuleka takuda kugadzirisa nyika mani izvi zvinotiurayira mota dzedu izi kana kuti gumbura izvi tisina mota togona kugumbura kwamu tikadona kana kuita chinonzi chikeyo chivanga chihombe chirodhi saka ndatopedza neni so share ivhidhiyo iyi kusvika vari responsible nezvinhu zvavaona zvavari kuita.